kumboda zokunetsana navo kana kubvunza Roora. Takati tapedza isusu nokudzokera vakatipa vana vakatirongedzera zvose, asi hameno kuti chikonzero chii kwakuchizotanga kuti takuda vana. Mushakabvu achiri mupenyu pane here patakamboenda kunoreva jeredzwa redu. Ndaziva kuti vanga vane 4 years. Pane here nguva yatakamboendawo kunobvunza jeredzwa redu Mushakabvu achiripo? Tatisina, taingoti vana vakakarisana. Yange iri nyaya yema-benefits. I would have thought as much kuti ma-benefits emudzimai wangu dei azongoshandiswa nevana vakura tovhura trust fund. But zvaita izvi kuti senguva yachona period yachona ndivo vanga vane vana vaiti ndivo mari yavada kushandisa Ndichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinoguma kuti zvandichataura mudare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Notenda, isai ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Idealwood Dube waita zvimwe chete izvozvo. Simudza ruoko rwako rwerudyi woti ini Idealwood Dube. Ini Idealwood Dube. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Notenda, waisa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Meja Moyo. Makagara zvenyu ipapo motsanangura chikonzero chaita kuti munge muchimhangarira Ideal, asi motaurawo makakwidza izwi kuti munzwike, motaura muchidimbu makananga pane nyaya, pane dambudziko. Sununguka yenyu kutaura. Tinotenda pamusoro imambo, pamusoro idare. Inini chandiunza pano mberi kwedare ramambo, inyaya yangu iri pakati pangu neMukadzi. Nyaya chaiyo kuti inini ndafunga zvokuda kuti Mukadzi achindipa jeredzwa rangu mushure mekushaya kwemwana wangu anova ndiye anga akaroora. Saka haana kunge akandipedzera. Patakaviga mwana wangu takati tese zvatiri kuchema, hatina zvatakataura. Zvino mashure mazona takatozoona ndakushedzwa inini kumakoti. Mukadzi akundiendesa kumakoti. Izini ndichifunga kuti tiri kuchema tose, apo ndakafirwa ndini, iye akafirwa neMukadzi. Zvino tikazvitarisa ndofunga kuti inini iye anogona kutoroora umwe mukadzi, inini mwana wangu handichamwana. Zvistavile. Notando moyo. Kwakuine nyaya yei? Mukadzi patakapesana kumashure kwokushaya taviga mwana wangu vakatipa vana. Vatipa vana mushure mekanguva ndofunga 4 months 5 months vakachizouya. Inini actually ndakatovashedza kuti chimbosvikai kuno tinzwe ndimi makafambira kuchipatara, nokuti vakafamba voga nababa wavo, isusu tiri munzira. Zvinova futi zvakatinetsa isusu kuti havachatimiriri sei. Vakaenda voga kuchipatara, vakanomuchinja kuchipatara vachimuendesa kuDhavs. Saka taifunga kuti kana munhu ashaya anenge awedu isusu vabereki, asi vakaita voga. Saka tatazovashedza mushure mekuviga nokuti akazoizwa state assisted funeral. Saka hatina kumboda zvokunetsana navo kana kubvunza Roora. Takati tapedza isusu nokudzokera vakatipa vana vakatirongedzera zvose, asi hameno kuti chikonzero chii kwakuchizotanga kuti takuda vana ndokuzotanga kuchitiendesa kumatare civil court. Ideal, utipo ruzivo rwako maererano nemhosva yauri kupomerwa. Ndokwanisa kubudisa verdict yakabuda kumakoti. Ukwanisa kudii? Kubudisa verdict yakabuda kumakoti. Zopindura
Vataura. Alright. Pakashayika mudzimai wangu vakashayika neextent muna March zuva 13 ndakati vamiri vachibva kubasa vanga vakudzisa kumunyati. So panyaya yekuti takafambira tega kuchipatara hatina kuda kufambira tega asi taive takaudzawo vanga vari kuRedcliffe vanova mukuru vari kuRedcliffe kuti toda kuenda kuchipatara tafonegwa newechipatara since it was a state sponsored funeral taifanira kuenda tonoidentifya body yoshiftiwa yoenda kuDoves because Doves ndo yaihandla body yachona. Saka tanga takakumbira bamukuru vakati no chifanoendai tinotevera. Saka takaenda kusvika kuchipatara tikaita people gesi tikapedza vasina kutevera. Hatina kuda kuita sekuti toda kuti tavadherera kuti vasava ipo. Kwaive kufonegwa nevanhu vekuchipatara nevestate nevekuDoves vachiti tiwe tigase mapapers since it was now yanga yamaoko mestate kuti ndo vaiviga vanhu vose vakashayika vanga vari vanhu 5. So it was not in our hands but zvanga zviri kumaoko estate. kunzi mune jeredzwa oye ku-civil court yekunzi mune balance balance hatina kuramba kuti riripo. Balance takabvuma kuti tichapedzisa asi nguva yachona yanga ichiri pfupi ndachikumboti timbodzokedzana semunhu akashayikirwawo nemudzimai aishandawo taibetseranawo. Akashayika rini mudzimai? Zuva 13 March gore rinoi. 15. Pedzi zvoti tainge ndatombofundira utete ndofunga musi wa6 October nchiti no hatina kukanganwa pane balance yedu yatinayo yeRoora tiri kugadzirirawo taida kuti tigadzire tituye maybe kupera kwemwedzi uno tozokumbira kwavari date yokuti tiwe nechimwe chikamu chekuti tifanire kufambisa nyaya dzachona. Vari muno. Zvavari kutaura izvi chiri chokwadi. Vakandifonera Ruth Tete vakandifonera vachitaura asi zvinhu zvese zvanga zvatoitika kudhara zvokuti vanga vaendesana kumakoti ndikakuona kuti manyepo zvokuti takatombomirira musikana asati afa vachiti tiri kuuya after 3 months havana kuuya. Saka ndakamboona kuti manyepo ndikati mufambisirai nyaya dzenyu mberi musazoti ini ndakutaura kuti vanhu vari kuuya ndoziva kuti havauyi zoti paine makore zoti mumwe mwana ari ne5 years here ne4 years varoorana ari mukoma nemusikana hapana kana chavakanyatsobvisa chinoonekera chinobatika. Ndikangoona kuti manyepo ari kutaurwani imi kana muchida kufambira pfuma yenyu fambirai mberi nezvepfuma yenyu muchaje pfuma yenyu. Mune vana vangani? Nevana vaviri. Saka wakabvisa tsvagirai kuno kana kuti wakabvisa damage kana kuti wakabvisa rusambo? Takaenda tikabvisawo zvatati nazvo ndofunga amount yaisvika almost 2.6 if I'm not mistaken padhere Roora rachona. Mubvunzo wechipiri kokuti wakanga wakumangarira chii chimangarira atezvara? Yanga iri nyaya dzevana pakashayika tanga tisina kuti tatobvumirana kuti vachengete asi pakatagwa mashoko twadambononyaradzwa nevazukuru. Amai vangu vaiti vadambononyaradzwa nevazukuru tikatenderana nazvo kuti tichiendai asi patikazoenda kwaHarare I think a month after taakuchibvunza kuti zvikoro zvapedo kuchivhurwa todini nevana vakati tuno vana makatotipa takutotsvagira muhombe chikoro kuno kati but asiro zvatikati takawirirana vakati izvoni kana moda vana munoenda kucivil court. Ndio akakuti kana moda vana munoenda kucivil court because isusu makatipa vana.
vana vane ukuru hwakadini vese vayo kubvira kwokutanga vari makore akare ukutanga ne 4 years then iwe chitwa ne 1 year saka mushongo wanga vachingetwa nani kuvana ivavo mati vanga vachingetwa nani vana ivavo kumba kwakeza vaichengetwa na mama ambuya vavo nembuya vavo uko kuna ambuya vavo futi ambuya vese vashaya ndaida kubvunza kuna baba tezvaro ya vana ava vadiki kunzwa kwandokuita tumakore twavo hamene kubva kudhara tichiona inini ndikafa mwana anobvumirwa kuitwa sei muchechi uyu mati gore kuroti mai ake wakafa asati atokwanisa gore 6 months ava ndobva vakumbira kunogara nemwana vachiona kukura kwemwana vakakumbira vachitwa dambo ronyaradzo zvanga zvisiri zvokuti period hombe sitakaona sengoti period since vanga vari holiday yanga yakusvika vakambogara nawo holiday vozovatora ndoda kubvunza imimi wacho kuti kuona kweimimi vana ava vakagara nasekuru mai baba vaamai zvakaipei nokuti tudiki makaona sevatobvuta here zvokuti munganzoenda kusivhukoti vangabvute tuvana tudiki 4 years nekagoni kuona kwenyu aiwa but mashoko vanga vataura kuti kana tovada 20vhukoti tikumbire mambo vatibatsira kuti tofamba sei nguva ratokumbira kutibatsira kuti tofamba sei alright amai vemukomana vari peri ko baba zita ndiani Jafet Jasper Dube okay ko amai vemusikana mushakabvu Irene Moyo okay right Mukwasha akaroora iro imwe abereki pindurai ndimi mai vemusikana mamuripo pakaunganidzwa vanhu zvibinge zve2000 zve2400 Mukwasha akaroora rini 2019 ndaishandisa $10 alright enderai henyu mberi amai saka tiri kuti Mukwasha akatanga here process yekuroora kana kuti haana kutanga process yekuroora okay alright Mukwasha iwe hauna list here yekuroora kwakaita mudzimai wavo ayo gara akwepa gara pasi pa nekuti nyaya uya munomu inyaya yeroora yejeredzwa kana zvinzi jeredzwa zvinoreva kuti pane pakasarira asi munhu anga atanga handizve saka tiri kuti Mukwasha wedu akatanga kuroora akasiya padiki tikati haana kuroora teta kukanganisa baba wataura kuti ndaura kujeredzwa rangu remuchini remukwasha wangu alright zvakanaka kabisa.
ora takatarisa pano kana list ririro ramaishandisa mese musi wa 26 January 2019 zvidiki diki izvo zvakabviswa izvo zvana tete munin'ina then zvana mafukidza dumbu zvakabviswa pati yazvo then rusambo wakabviswa 1000 handiti ka pakachajwa iyo 9500 zvapabviswa 1000 saka pakasara 8500 ndizvo here okay ndo patakagumira ipapo parusambo pane list yezvimwe zvacho zvedanga remombe nembatya dzaamai nembatya dzababa nekupinda musha zvakanzi hazvina kuita sei hazvinobatwa ndiri kuona kuti rakangota kuti fananei rakafanana neriri pano vakangozofotokopa kuti after vasaina kuti nesu tiwane kopi. Okay. Yeah. Okay. Nyaya yapinda muno sekutaura kwataita yamakaita kukoti kucivil court handiyo nyaya yapinda muno icustodianship yevana handiti iyo yevana iyo inyaya dzinoitwa kucivil court ndo vanotarisa kuona kuti uku vana vakanogara zvakavanakira here iye muchipawo umbo hwekuti zvakanakira kuti vana vagare kwakati vachitaura kuti zvakanakira kuti vana vagare kwakati handiti zvoweyiwa zvoonekwa kunzi vana because chatinoda isu matare anoda kuti vana vachengetedzwe zvakadini zvakanaka handiti ndo zvinodiwa izvozvo saka nyaya uya munomu inyaya yenjeredzwa yekuroorwa kwaanotando anova mushakabvu. Mushakabvu achiri mupenyu pane here patakamboenda kunoreva jeredzwa redu ndaziva kuti vanga vane 4 years pane here nguva yatakamboendawo kunobvunza jeredzwa redu mushakabvu achiripo tatisina taingoti vana vakagarisana zvino ashaya izvozvi even ashaya isu tatisina pfungwa dzese dzokuzoti tingazogumisira takumatare asi takabva tavharwa necommunication kuti hatichataudzani izvozvi mira tose 7 panza saka neimwe nekumwe kutaura iwe meja mambo uri kuti wewe dai papasina kutaura kwakaipa nemukwasha taisareva jeredzwa here aiwa taizorireva nokutaudzana tichienda mberi nokuti tese tatiri pamarwadzo tichifunga kuti tiri pamarwadzo tese zvino tazoona kuti ivo vakanyanya kusununguka nezvava kutishungurudza nazvo izvi kuti mhanya nezvakati mhanya nezvakati mwana havari kutaura even vana ivavo kuti zvikoro zvava kuvhurwa mwana anga akudzidza vatomutora atopedza imwe temu kunoku saka totoshaya kuti zorevei padeath certificate pavaiti kwaikurudiwa death certificate tikanosaina tose kwamuzviti kuti chi kwanzi Mukwasha nyora affidavit baba nyora affidavit. Mukwasha makarorana muchato mune muchato here hamuna muchato okay after that ubva rabuda death certificate ndikati ndipeiwo kopi ndine madeductions anga achiitika kumwana wangu ukanzi ivo vanga vatomhanya kumaloya ukanzi don't give them anything ndikazofonerwa nemunyaya ari pano kuti kwai hamuchatauri nevekwadhowe through me zvese zvamunoda vakatondinyima kopi ndizvo here iwe Mukwasha ichokwadi ndizvozvo kuti makati paive nemashoko mama akaexchangewo kwatiri ndakafila hangu kuti ndikaramba tichicommunicata nababa namaika ndinozotaurawo mashoko andinoregreta neramangwana saka ndakati its best hangu ndimire kutaura navo wataurawo nani munyaya sekuti Mukwasha mati varipo.
Munyai, mamuchitaura sei? Pamusoro emambo. Nana Tezvara. Nyaya iripo Stand yani? Moyo. Moyo. Moyo ndiwo wanga uripo pakaitwa wanano yekutanga iyi. Zvese ndanga ndiripo ndakazviona. Okay. Chikora kwachona ndanga ndiri. Alright, taura tinzwa. Saka actually what happened ndezvokutiko takaona kuti mwana saka ndikati kuna Tezvara kuti vaite communication direct haizove vanozotaudzana zvisiri right. Saka zvikauya before me zviri nani ndokuti munhu mukuru ndotaura navamoyo tonzwisisana, then I relate kumwana kuti anova moyo vataura zvakati ndo actually ndokumira kwandakaita izvozvo. Okay. Right. To avoid kuti pangazi. Okay, zvakanaka. Taura. I'm sorry. Yeah. Zita ramoyo rakazara rinonzi No. Right, taurako. I'm sorry, Dad. Ndoda kuti nditi Kumukwasha. Iyo vaigotadza kutaura nababa pamusaka pedeath certificate sei ivo vakamubvumidza kuti vamunyorere affidavit yokuti ivo vakaroorana nemwana wangu pasina munyaya. Asi kana aravako death certificate ndopaakazokwanisa kuti havachataudzani chakanga chashata chii panguva iyoyo pese apa akauya Mukwasha akatanga aisa meseji mufoni. Mwana takamuviga musi wa17 March ashaika musi wa15 musi wa18 if not 19 akanga atoenda kuprovince yeeducation achida kunobvunzira nezvemabenefits emusikana wangu anga ati ticha mwana uyu. Saka aidaro isu tikati pachiri padhuze baba vacho ndo vakatadaro kuti pachiri padhuze kuti tifambire nezvemabenefits emwana taita mutimire ndokuzomira kwatakaita muna April ndopatakaenda kumwana ari kuBulawayo mukomana wedu mukuru tichingotaura vasa vanhu vashaikirwa tikati tokupfuura nekwasisi kukwekwe tapfuura nekwasisi vakati sinzi Mukwasha akanga ataura nezvenyaya dzake idzi dzenyu kuti anoda izvi neizvi neizvi tadii tamudaidza auya tataurirana tinzwe zvaari kutaura ndokuya kwaakaenda kuretkliff ndokusangana ikoko tasangana ikoko ndovava ndokutowirirana kuti regai titichii akanga akaroora tatombomubvunza kuti iwe unoda customary marriage kuti mupiwe affidavit iye mwanasikana wedu ari mupenyu pfungwa idzoro dzokuti uchate kana kuti munge muti chinzi Mr and Mrs Due wanga uinadzo here kana kuti waanadzo izvo zvinokuda kwekuti aita sei ashaika akati ndanga ndinadzo tikati asi tiri kurangarira mwana akamutaura nezvazvo kuti isu tikatotaurawo nezvazvo kuti munge muri pamwe chete chazvakanakira kuti mukachata veeducation havazonetsi kuti mumwe wenyu atransferi munge muri pamwe chete. Iye muridzi wemukadzi akati kwete kuchata hatidi. Saka ndobva vakabvunzana vakazongoitsika-tsika vakati regai tingodini timusaidira nokuti hapana chakaipa chatava tichiona paariso taingoti tiri mugwara rimwe chete uye tiri kuchema pamwe chete. Asi after that manje takatozoona kuti zviyava kutodemba kuti nechandakamusainisira affidavit haachatodi kuti murisa iyezve kana kuenda kukoti kwataiita kuya kana kuti ati makadii mhai makadii baba hapana. Iwe baba wemukomana uri kuinzwa here nyaya unoitora sei kana chiri chokwadi chekuti wewe mwana haataure nana Tezvara nana amai? Ichokwadi chaizvo. Pakashaya Roora wangu vaitaura asati ashaya after yes it's true kumbira pakashaya Roora wangu. It was Friday, a traffic accident. My teachers 5 also akafira ipapo. Ini ndakazofonera hangu kuma6 kwanzi mwana wenyu ari kuchipatara ari kuchema mudzimai ashaya. Ndobva ndaenda tatora mukomana takakumba takazivisa vana 7
tikazivisa severa ari kuretrief pamukuru wavo, then tikakumbira kuti tokumbirawo someone aende nesu kunotransfer mabodies tisati taziva kuti state funded, nokuti vanga vari mapolicies avo vari 2 ndovakwanza haiwa chiendai henyu ndakupai go ahead. Ndobva taenda on Saturday takasvirako tikazotransfera kuma to 3 ndakudzoka kumba ndakafonerana nyaya vana tezora vauya asi kunoko kuna kumira zvakanaka kati chii chikuitika zvikanzi vari kuti hamuna kutiradza imba yedu yokurara akuti uchira ndikati no chimbosiyana navo kana vane hasha, stay away from them, I'm coming. Nchisvika zvikanzi wanga ubva kupi, ndikati no ndikubva unotransfer body. Zvikanzi waenda nani okusaiti kwedu, ngati takumbira vamudzvanya pamukuru wenyu vakati endai henyu mega. Ndobva vamudzvanya vakavhuma kuti awongo ndini ndakavapa kwaiti. Then ipapo zvikanzi unomuviga rini munhu wako. Ini ndikati no muroora wangu uyu ashaya mwana wedu tose, ndosaka ndakushedzai kuti bate basa iri pamwe chete. Pambonyara kuti zivi zvikanzi tomuviga mangwana sanda. Ndobva ndati no kusei tisinamboremekedzawo muroora wangu. Mwana wedu tose arara mumba mangwana acho mande tonomuviga tiye taremekedza mwana we. Zvikanzi kana afa avo wedu. Ndobva ndaona matemperatures achinja, ndobva ndasiya. Mangwana acho Sunday kwatora bhoti yauya taita prayers tapedza, lunch ari mumba board view, after lunch taenda kunoviga. Tabvako 10 hours after taviga muroora wangu kwakazogarwa dare. Isusu takaona tete vakuuya kwatiri usiku kuma 12 midnight. Kwaita dare kuno mazitezo raita dare ati ada roora ravo rose maita lake nokutizo vanga vaida kuramira ichituna, saka vada roora ravo rose rakasara. Ndikapindira tete ka ndofunga isi 2:8 tichiri kuchema mwana. Dai matizo mumwe tipa nguva pamanyaradzo apo ndopo togara pasi totaura nyaya yeroora yazara iyi. Tete vakasimuka chokwadi vakadzokera vakasvika vakati vaudza takaona vadzoka vave vatatu, tete vamukuru vamudzvanya nomuzukuru. Zvikanzi vadhube ava vandauya navo kwanzi vauye kuzoteerera zvamukutaura nokutizo inini ndiri kusaiti kwenyu. Kati ava vakazoti kwanzi izvi zvokuti hamuna mari takutora vana. Takutora vana nhumbi yeroora vanatezvara vari kuti vane mune roora ramusina kupedza. Munoti kudii pamusoro pezvazvo? Isusu hatina kuramba, ndosaka takafundira tete. Inini I was
away ndikaudza mukomana achifonera tete sezoti aunganidza zvishoma zvatinazo izvi tinokurukura navo asi takazoona pauya masamusi tanga tisati taronga date taiti tichazofora kupera kwemwedzi uno vozotipa date kuti toenda zvarini. ndanga chikumbirawo dare kuti ndimbopedzisa panoda kuti zomonzoiwa patakaviga kumwana wedu mangwana kuseni takaenda kumakuva patatadzoka hapana munhu wani akasara nesu achichema nesu vese vakati tsvamutsvamu vakaenda grosari ranga radonetiwa nezesa nemamashops ekutauni rakatogwariswa panze tete akati aiwa haringaendi rose vakaritivaita tete akati hariendi rose vanhu vakunochemera mwana wavo kuharare isu tikasara tisina munhu kana zvikandishamisa kuti kochavatsamwa chii chaizvo rufu irwo rwaita sekunge isusu tine something chokuita nokufa kwomwana ndio pavaindibvunza kuti nomuviga rini munhu wako ndikati aiwa kwete bhodhi patakaenda kutransfer board kugeneral hospital ini ndikutaura zvese nababa vari kutaura zvinhu zviri kumashure. Isusu pandakaenda kwavari ndatumwa naana baba semunhu akasina kupedza kuora tikati isusu mbasha vana baba vari kuti hatingagovi mbasha ikosati wapedza kudii kuora kuviga hadzina dzirimo mumba zvese mapoto ndofunga ndo vari kushandisa zviriko kumba kwake. Ndikati baba munini itai kuti vanhu mutaure mubvise shoma zvinhu titore zvinhu zvemwana wedu havana chavakazombobvisa kubva ipapo. Ndakazonzwa nyaya yave kumakoti instead kuti vabvise mbasha dzemunhu mumba mavo vanadzo handiti izvi zvavari kutaura kuti vakazouya vana tete vakadii takatibvisai shoma yokuti vana baba vagove mbasha dzemwana havana kubvisa. Chinonetsa shefuka ndechokuti baba ava vanodhiraivha mwana hadhisaidi zvake zvaari kuda ndo zviripo. Dei kuchinzi mwana we anodhisaida zvake kuti ndoita zvakati zvinhu zvese dei zviri muchecheteri. Zvino mwana anotodhiraivha ita zvakati kuti munhu anzi avigwe mangwana kondisheni yavanga vari sevanhu vakapwanywa nemota tikati aiwa zviti kuti tichirara naye mumba regai anochengetwa zvichazomutsei. Mutemo hurumende ndowakapa kuti aiwa vanhu vakuvara maningi soti vakavigwa nehurumende. Saka isu hataigona kupikisa vachiti gara remba aigorarire vaizomudii munhu akuhara zvakanyanya kudaro. Ndo nyaya yakaita kuti timuvige nguva iyoyo ivo vachiti garara. Isu tikati aiwa hatipikisani nehurumende izvi zvinhu zviri mumaoko mehurumende. Chikafu chavari kureva kuti takatora chikafu hatina kumbotora chikafu vakatiti ivo baba vakati chikafu chakawanda sezvo muchienda nevana. Ndikati aiwa panosvikawo vanhu ndini yamushaya chikafu ichocho. Ndikasiya chimwe kwavari ndikapawo chimwe mai vaenda nevana handina kumboona chakaipa asi zvavari kutaura izvi handisi kuzvinzwisisei. zvishoma dare rimbozeya nyaya yenyu munodaidzwa panapa vanhu ava ndanzwa kuti pakuzoti imi musisazotaudzana pane nyaya yakataurwa negweta kuti chiregai kuita sei chiregai kutaudzana ndopainga paine mubvunzo wangaifanirwa kuti upindurike kuti sei nekuti zotadza kutaudzana munhu afa.
paine mubvunzo wangu aifanira nokuti pazoita nhoroondo asi mubvunzo iwoyo usina kuita sei usina kupindura yange iri nyaya yemabenefits ine would have thought as much kuti mabenefits emudzimai wangu dei ozongoshandiswa nevana vakura tovhura itrust fund but zvaita izvi kuti senguva yachona period yachona ndivo vanga vane vana vaiti ndo mari yavada kushandisa kuchengeta vana hazvaita kuti zvinhu zvaigona kuti zvinorongeka mese muri pamwe chete muchiita sei muchitaudzana moona kuti zvinofamba sei saka imi mabva mabreaka communication yekuti muve kuti uku nekuku muve munozogona kuti muronge nyaya iyoyo handina kuramba but sekutaura kwandamboita kuti pane mashoko akabudawo yekuti neniwo ndakafila kuti communication yacho handioni tinozofamba zvakanaka because kwaita sekunge isusu ndisi takakonzesa kushayika kwemudzimai wangu. Alright, tichitaura kuuya kwaita atizvara chibvunza Roora. Taona list iri panapa. Pane mombe yehumai yakataurwa panapa ikanzi to come in 3 months time from this date. Pane yakazouya here 3 months time. Aina asi mombe iyoyo muzuva rekuvigwa kwakaenda madhamu angu ndakanga ndakati toibvisa zvanhasi. Zvaizwa iroro. Vakairamba kuitambira vakati shoma. Vakati shoma? Yehumai. Handizivi kuti shoma ireva kuti ndofanira kuwedzera nechikamu chichienda kuRoora here kana kuti asi taida kubvisa mari iyoyo tichiitira kuti nhumbi dzisichi nhumbi nemapoto zvigara zvasheyana. Mombe yehumai ndiyo maida kubvisa ipapo? Pakushaya pakushaya saka maida kubvisa iri mari? Iri mari 450 ndo yanga iri mombe yacho saka yakanzi shoma. Chechipiri ndoda kudavira vadhuve kuti vadhuve munhu mukuru vanofanirwa kuti vataure chokwadi. Vadhuve vari kutaura kuti pakashayika mwana wangu ini ndairwadziwa ini mwana that was my only daughter Stanley. Ndikavabvunza ini ndakatobvunza mukwasha wangu ndikati mwanangu zvozvizvi isusu zvatakuenda nemwoyo wangu samai ndaida kuti nditosara ndichikunyaradza uchiona vana sinzi iwe uriwo tinongedzera vana vakuti tinge navo wobva wosara usina chiunomboona here kuti mudzimai ashayika vana avapo saka ndaida kuti ndimbosara ndisareverewe timbovaraidzana tichionawo vana vako ndozotokangu ndoenda ukashakati iye mai inini kuti musare nezvakamirira zvakaita izvi nezvimamiriro akakaita hazvikwanisiki handizokwanisi kuinda nemi nekuti mune mhuri. Komana mai Roja maigara pai nemudzimai wako kupi kukwekwe ndo paakachemerwa mudzimai wako pamai Roja kumba kwavabereki. Okay, alright, chakumbira mbobuda panze kwenguva diki diki tiri kudaidza manyi manje. Moyo na ideal dube ndimadzoka handiti right nenyaya yejeredzwa remwana mushakabvu akanga ambobvisirwa chidimbu chepfuma mugore ra2019. Right. Major. Kumushande kupi? Kuzhombe. Yes. Okay. Tiri kumusha ikoko ndaona kuti unenge wabva zera zvakanyanya. Newe tete ndaona kuti wati kure kupfuura vamwe vari muno. Ndini chete wakakupfuura pakukura. Iwe munyai ndaona futi kuti
une ruzivo rwaunaro pamusoro petsika dzedu kana tiri kuzhombe toti tiri kuzhombe munhu kana ashaya handiti asati apedza kuroora tsika dzinoti kudii kuzhombe kwauri munyai ndiwe munyai asi munyai iwewe une sene imwe chete nani nameja kai inyaya yekuita se uri baba futi wanyangira vanhu kava okay zvakanaka chiita titaura normally what we know ndezvokutiko kana washaikirwa zviri up kuna baba kutezvara kutiko mutemo wechichiona unotiko bvisa something towards okay hauzobvisa hako yose kuti paita chidambudziko hausiri wawina hausiri zvavecta both of you saka normally we've got to pay something okay alright ndo zvinoitwa kuzhombe zotsika ekuzhombe alright tichataura yedu yekuno tiona kuti zvakafanana here kuti hazvina tete tiri kubvunza vanhu vanoziva tsika dzedu kana usingazive tsika dzedu dzechitema ibva kuti ina handinzwisi hangu kwete kutaura zvisirizvo ine hangu zvandinoziva ndezvokuti munhu akafirwa kazhinji anonzi jeredzwa ndisaijeredzwa ramakasiya okay alright rese nemwombe kana pane vana vanonzi ndavamudhisiwe alright iwewe inini kwedu kumberengwa mudzimai akashaya zvavanoita ndezvekutizo pamakaenda kunoroora makaratidzwa vasikana kuti ava ndive madzimai enyu paintroduction vanozotizo mukadzi akashaya tete anoenda kunoona vasikana vaya vaya honai vasikana sisi wenyu vashaya tangachida kutizo mumwe anochengeta vana achigara nababa mukuru vake vakavhuma tete ouya otizo bamunini ndine urombo mudzimai ashaya haisi mhosva yedu haisi mhosva yako ndimwari saka tafunga kuti tikupe chi maimini ava mungade here akati hongu bhalansi yasara iyayi unonzi hauchabhadhari imwe mari izvozviva zvanga zviri vana sisi vake zvoramba zvakadaro mougara ora zvapera mira ipapo ko kana yange yakapedzwa yese kana yange yakapedzwa yose akupuwa mara kana yakapedzwa yose hongu hongo dzichitorako chimusikana woenda nacho vanotizo pane mombe 1 inovhisiwa chete alright zvakanaka ndo zviri kwani kubhelingwe mberengwa handiti ndanisati ndapedza ndo pandachida chete pane pekuti munhu kana afa anoroorwa here ndofunga mapatsanangura zvatanzwa wanga usati wapedza kana munhu ashaya zviya sezvandatizo mainini vakatizo uyo akaramba mainini vanoti hatigoni kuti zo difference yasara iyayi uibhadhari nokuti hauziwe wauraya hatizisi tauraya mwari ndiye atora saka pawabhadhara ipapo bhadhara kuno zvakukwana alright zvakanaka dhuve saka apa patiri apa uri kuti chii tiri kuti zo kwedu haurori okay alright zvakanaka moyo tsika dzinoti kudii kumushande kupi zviya ndati kuzhombe zhombe alright dzinosiyana here nedzemunyai taurai munyai ati anobva ati kuno vachiundi okay alright tauratidzwa isusu patsika nemagariro unoroora kuroora kwaunoita uku zvakwauri
kuti uri kuona here kune ana mainini waunogona kufambidzana navo haupiwi, asi ndiwo uri kuzvionera kuti musha umu handisi kuda kubuda umu, asi uyo aenda unoroora upedza. Kana uchida zvemusha unokupinda apa kwasiwa futi nevana, saka unoroora. Hachizi chiitiko chedu, asi unoroora upedza. Kubvumirana kuti kuroorwa kunoroorwa kunzi kusara kwavadhube kuti hakuroorwi, zvine zvatodini zvinenge zvapera. Pandoda kuti ninzwise vamoyo, unoroora yose here matema kune Mukwasha muzuva ramakaungana semhuri, ndo imwe chete here ndoramba makabatira muchiti ndo mari inofanira kuita sei kana ndopfuma inofanira kubviswa? Ipapo handichina chandingati ndotemera inini nokuziva kana kuti handi zvimwe zvacho handizozivi, asi ndoziva kuti kunoroorwa. Sezvo iri nyaya yazopedzisira yakuuya nekudare kunoku, iyo ndofunga dare rinogona kutibatsira, asi dei taipedzerana toga tisina kuunzana kuno tichitaudzana tiri kudzimba uko, zvinova zvisingachaitiki kana izvozvo zvazvisi kuitika. Ndofunga taigona kurerutsirana nedzimwe nzira tichibuda kunze kwomutemo, pamwe mutemo waigona kunge uchiroverera Mukwasha kana kuti inini hatizivi, asi taigona kungorerutsirana tiri toga. Asi nekuda kwokuti tauya panapa, tauya kuti mutemo uchiita zviri pamutemo. Alright, Dari. Pane here anopokana nepfungwa dzevatatu vandataura kuti vataura. Right, uko kumasabhuku. Masabhuku acho ndechimanje manje. Right. Ndoda kutenda. Ndoda kuzigira nyaya yakakutaura. Kana vaviri vakaroora, Mwari vozoita kuda kwavo, umwe wopfuura. Chekutanga, inenge iri kodzero inotozikanwa kuti kana pane jeredzwa, Mukwasha anofanira kutozviziva kuti inini ndandine mudzimai wangu, tatine vana vedu, ndine jeredzwa kwababa, wodzoka mune zvakanaka, wotaurirana. Sekutaura kwaita vamoyo, vanogona kutaurirana kusvika vawirirana kuti ai zvazvadai, honai pane vana, zvichadii, tosvitsana pakati. Asi Mukwasha anotobvisa jeredzwa, ndo zvatinoziva, jeredzwa rinofanira kutobviswa. Right, muri kuinzwa idari. Ko kuno kuti tinoita sei? Utadzwa zvekuMberingwe, Zhombe, tsika dzinofanana here? Dzinofanana kuti ifanane. All right. Iwe Moyo, newe Munyai, newe Dhube, newe Tete. Kana baba vachitiwo, mwana wangu uyu, ndoda danga, ndoda mombe 10, pacho vanhu vanenge vachirevei. Namba yaingobve mumhepo kuti mwana wangu uyu ndinoda mombe 7, mwana wangu uyu ndinoda mombe 13. Mune muchirevei pachiwana kuti okay, hapana zvimwe zvazvinoreva zvamungaziva iwe Munyai? Ndiwaitungamirira dare rese rekunoroora uchiti mombe dzakati muchichema chema muchidaro, pamainzi mombe 10 zvairevei? Zvinoreva kuti iko uri kuona kuti mwana wako ari kukodzera izvozvo kuti wakamudzidzisa wakaita everything, so you see that uchitarisa kuti iko akamira sei mwana wako. Zvazvai muchiona pane mutsauko, munhu wakabvisira mari yakawanda, uyo anobvisira mari shoma. Danga pane mari yamuti ane zvainonzi Rusambo.
saka riri danga hatifanani vana vanosiyana mumwe unobviswa mombe dzakawanda umwe unobvisirwa mombe shoma nenyaya iyo yatotaurwa kutiko how much I have spent on this person. Saka toroza vana vaende kuti takashandisa mari yakati here upenyu hwake tingadai tisina here kutomesera zvakanyanyisa nekuti mwana kubva achizvarwa tikada kukakuleta kuti washandisa mari yakati wozoti munhu womupa ndikikini mutoro iwe kuti chindibhadhara zvese zvatakaita handizvo chivanhu chedu kuroorana kutsvaka ukama kusunga ukama handizve hakusi kuomeserana asi mwana angotorwe pachena mutsika dzedu handiti right kana tichiti danga remombe pachivanhu pedu rinotaurwa nababa vachiti danga vari kutaura kuti mwana wangu wandiri kupa uyu ukamuchengeta zvakanaka muwanano menyu handitika anogona kuberekera vana 10 saka ndoda mombe 10 uri kutemba mwana wako kuti anogona kuzviita saizvozvo ndosaka baba wachichaja saka muchenjere pakuchaja mombe muchaja mombe imwe chete muchiti mwana wangu anogona kuitira mwana 1 handiti ndo chivanhu chacho ndotsika dzedu saka tiri kuti isusu baba pavakataura vachitaura danga hatisi kutaura nezverusambo vakati vanoda mombe 7 pane zvandaona zvakanyorwa handiti kwaiva kutaura tete kuti mwana wangu uyu Mukwasha vamatorawo mukagara naye zvakanaka kwete kumurova muchidya zvakanaka uchimisa mahapwa mako nguva dzese uchimudzivirira kune zvinokuvadza anogona kuitira vana 7 mwari ndobva atonga paitwa vana vairi handizve ndo dambudziko ratakaita handitika asi kuti atakati mwana wedu tiri kumupa chinyi tinoda vana anogona kuitira vana 7 ndotaura zvedanga right ndoda kuti ndinzwe kuna baba kuti takatarisa list rediro kuroorwa kunoroorwa ende jeredzwa rinobviswa ndotsika dzedu asi rinogadzuruswa nekuda kwezvinenge zvatiwira mukati meupenyu mapanzwisa right ndo patinoda kuti pagadziriswe ipapo tete batsirai baba tete vari kutya baba taurai vamoyo kugadziriswa rinogadziriswa hatisi kureva kuti harigadziriswa asi zvinenge zvitotibata nekuuya kwataita kunoku ndoti kudii zvinenge zviri zvinhu zvichiri kutibata zvakanakazwisisa kuti zvechokwadi nezvinhu zvaitika zvazoita kuti kuyiwe kudare otherwise dai mamusina kudzoka musina muya kudare handiti pane zvaitika zvaita kuti muzoya kudare zvaisafanira kunge zvakaitika izvo dai vanhu makabatirana pamwe chete pabasa rose rakaitwa nekuwirirana kwenyu dai musina kungobvira mauya kuno kudare right saka isusu sedare tinoda kupai mukana handitika iwe Mukwasha ava ndezvara wako nyangwe zvikaita sei nyangwe wakataura mashoko akaita sei mashoko anotaurwa nekurwadziwa nemamwe kuti aunogona kunge wakataura uyu mwana wenyu handiti akataura mukurwadziwa kana kuti mukuita sei mukukandirana mashoko zvinowanika asi tinosvika pakuregererana totanga upenyu because hapana ukama tine vana handiti hazvizombofa zvakaitika kuti vana vako vasati mbuya kuna avo ndo kune ropa vane ropa rasekuru handiti ukama wambofa wakadii ende hapana in life paunofanira according to tsika dzedu dzaunorambidza kuti vaende kunoona chinyi vana mbuya handiti ikodzero dzekuti vana vanofanira kuita saizvozvo ende futi vana tezvara hapana nguva yamunogona kuti mune vazukuru moti vatadze kunoona vana sekuru vokumi nekuti pane ukama hwamakaita kare handizve saka isusu chatinoda panapa hatinoda kuputsa ukama huripo handiti tinoda kuti vanhu vazoendera mberi nekuita sei nekuda kwekuti pane vana dai papasina vana taiti mwana ubva angoenda zvake oenda kwake handiti saka apa tinoda kuti tiite ukama tinoda kusunga ukama kuti vana vasatambudzike vazive kwavakabva neukama hwatinoita sunga pano
zvichireva kuti dare rinokupai mukana imi tezvara right nedare renyu. Iwe Dube, kuroorwa kunoroorwa mutsika dzedu. Hakuna zvekuti kana munhu kana atofa zvavharana mototi tisi hapasina. Handiti chimiro chatinacho Dube, you should understand semunhu mukuru. Mudzimai wedu angashanda, mwana wako iwe, muroora wako angashanda. Handiti pfuma yaakashanda handizivi kuti ndozvamakaita here, kuti pamwe yakatorwa nechi nemwana wako mukomana. Handiti achiti anozochengeta chii vana. Handiti but hapana ane ziso rinoona pari kuenda pfuma chaipo pakati penyu. Hapana anozova neziso iroro rekutsvagurudza kuti aenda kupi. Zvinorwadza vabereki vemwanasikana kuti wazoona mari yaya anogona kuti next week chaakuroora akushandisa mari iyoyo. Handisi kuti ndo zvinoitika nemari iyoyo yepenjeni. Wotoona ane mumwe mudzimai vatenga skuta yavo watovapa skuta nemari yepenjeni yemumwe munhu. Hazvinoita sei? Hazvina kunaka izvozvo. Zvinhu zvamunofanira kugara nana mukurungai wenyu muchiconsider livelihood kana kuti upenyu hunoenda mberi hwakanaka hwevana, kuti pfuma yacho inofambiswa sei, muchimupa direction mukomana. Handiti kuti vana vedu vazoendawo kuchikoro vazoitawo zvakadai vachidya mari yamayani vavo. Hazvifadzi kuti zvidyiwe namai nini patsika dzedu. Handiti vanofanira kuenjoya mabenefits amai vavo. Mapanzwisa ka vana which is correct. Handiti ii muri kuda kuramba pfungwa yekuti hafaniri kudya mari yevana vavo. Ava vabereki uyu ane kodzero, uyu Mukwasha kana pfungwa dzake dzadzokedzana akuziva chinonzi hunhu. Handiti ka pfuma yemwana kana yauya kana ari yakatonyorerwa affidavit sezvataura ane kodzero yekutoti wana baba mari yakaita sei yakabuda. Handiti ka iyi mari yakabuda iyi, asi zvandiremera ndinogona kukupai musaro muchiita sei apa. Handizve ndotsika ndo hunhu chaiwo. Ukaona usingafunge izvozvo manje warasa hunhu. Handiti avava handifunge kuti vangareve kuti tipe mari yacho yese vachiziva kuti Mukwasha ndiye ari kuriritira vana, ndiye ari kuita zvese kuvana. Handiti saka zvaakuda kushandisa njere nekuita hunhu kwawo. Handizve takatoidiscasa iyo tikati mabenefits ngaaende kuna tezwana ose, don't take anything. Okay, hatizivi makadiscasawo henyu mukawirirana ikoko, asi ndangoda kuti ndikupei gwara rinofanira kufamba nechinyi nezvinhu. Imi ndimi ne decision yekuti mabenefits aite sei, but toda kuchenjedza mukomana. Hazvimunakire muupenyu kuti mabenefits emudzimai wake waakaita vana nawo ozoashandisa muupenyu achiita imwe imba nawo. Hazvinoita chituko. Handiti zvinofanira kubenefita aidha vana, asi sekutaura kwandaita pfuma iyi yakaitwawo nemwana womunhu. Zvakangonaka kuendawo nayo monoti vana baba onayo ndo zvaita sei zvabuda. Handida patsanangura ipapo apakanaka. Apawikwa aichokwadi mama. Saka iko zvinezvi wamoyo dare rinori kupai simba rekuti munogara pasi sedare. Handitika munogadzira nhekekini yenyu, ndoziva zvimwe zvakabviswa zvesezvo. Munogara pasi moona rusambo, ndofunga takunopfavisirana. Handitika nekuziva kuti takawirirwa nedambudziko. Hapana aizvitarisira. Kana aisazvitarisira vaitaura pamwe chete vachiti tichachembedzana, asi Mwari wakatonga. Handiti saka taakuda kuti munogara pasi morerutsirana. Handiti marerutsirana motitaura kuti zvamarerutsirana ndezvipi. Handiti through munyaya. Handiti motitaura kuti zvamarerutsirana ndezvipi. Motitaurirawo zvakare kuti mapanana timeline yakaita sei kuti zvive zvinoita sei, because zvinhu zvemushakabvu zvinoda kuti zvikasike zvaitwa sei zvapedzwa. Muchine matara muchafanira kugara ekugoyiwa kwenhumbi dzatisina isusu sedare kubvunza kuti dziri kumba kwamairoja here kana kuti dzaakumba kwenyu kwamairoja. Uchiri kugara ikoko here? Hazvina kunaka, hazvi pachivanhu chedu, hazvirerukira vabereki kuti iwewe
ugare nenhombi idzodzo zisati dzaparadzwa. kwakufusa kuti uda kuti kugara nadzo. Aiwa, ndo patiri kutaura kuti no hachisi chidiso chako, asi inyaya yekuti pasina communication, pasina zvimwe zviri kutarisirwa nana tezvara zvakare kuti zvive zvinoitwa. Saka izvozvi zvine zvataurwa nana tezvara, toda kuti zvikasike zvaitwa zvinhu zviite sei zvifambe gore rakadini rakanaka, handizve? Right, saka tonoita saizvozvo. Saka tinonzwa nemi tete riini kuti zvinhu zvakagadzirika. Pamusoro inini pamuri kuti tinogara pasi tozotaurira munyaya chaiye paakarerekera chaipo akarerekera uku hatauri nesu, anojoinira daka remukwasha nesu pazviri anofanirwa kuita achitaura nesu, hatauri nesu. Saka tozomupira chii chatimupira zviri nani kuti mutitsvagire munyaya munomu ndiwo topira nyaya dzedu kuti tave apa uyu munyaya hatisi kumuda. pamusoro ichi zvatakuita munyaya pano ndaida kutaura kuti aiwa itai sezvido zvavo. aiyo no iwo hautudze zvekuita iwe unonzwa zvatinotaura nekuda kwekuti tatoona kuti pane pasina kufambawo zvakanaka, asi susu sedare tichikurudzira kuti dai mawirirano unyaya hutambwese unyaya chaiwo. Asi kana zvaramba vanatezvara vane kodzero yekunyora zvavanonyora zvavanenge vawirirana uye hana zvekuno kudai, handitika todaidza uyu Dhube mwana Dhube, izvi ndo zvabva kuna tezvara vako, handitika tokudaidzai mese futi topanana deadline timeline yekuti zvinofanira kubviswa musi wakati, handiti takutoita kuti basa riite sei rifambe riende mberi. Tete tanzwa kurwadziwa kwamuri kuitwa, asi hamugoni here kungoti mungokwanisa kungonzwira mumbonzwa kuti zvinofamba sei sezvo zvabva kuno. Iwe munyaya uri kudya kwese kai orai zvakanaka, nyaya yayo yakuno kudari, handitika vanatezvara hatsunungukai kugadzira zvamunogadzira mozviunza kuno kudari, handitika dare rinotambidza mukwasha, izvi ndo zviri kurehwa nanani nanatezvara, handizveri? Munyaya uri kuinzwa kanyaya munyaya uri kuinzwa here nyaya haucharaunzi munyaya wabviswa wadhimotwa. Hatina kudhimota munhu, dare rino haridhimote munhu pabasa rake, asi tiri kuda kuti ubatsirwe nedare. Nona kuti nditsvage ndakatsvagwa navadhure, handiti we grew up together with Mr. Dhure. Saka vadhure ava haasiri munhu unyowani kwandiri, chero kumusha kwangu ndo vakanditsvaga ndivamiriri. Saka ndiri kuvamiriri, handisi kuona kukangadzirwa ndiri kuita, ndiri kuita zvine mazvo. Asi kwaonekwa manje the other side kufunga kwavo. Alright, iyo tatopedza iyo. Imunonogadzira kwenyu, mogadzira mega zvinouya through dare rino, wana Dhube woziswa, handizve munozivisa moti vane nemacontacts avo ese, tichaita kuti muve munosangana pano tichionesana zvinhu zvine zvaita sei zvarehwa nanatezvara, jeredzwa roita sei robviswa, uyezve mabasa ose anofanira kuti aitwa ekuparadzwa kwenhumbi nenguo nemidziyo yemwana hazviri kunakirewe kuti igare unayo, handiti toda kuti mese muve nemufaro, votora midziyo yavo mune zvakanaka. Zvekuramwidzana zvinokonzeresa dambudziko kuvana, handiti toda kuti vana vedu vakure zvakanaka, vaende kudzidzo yavo, vazoitawo mabasa avo zvakanaka, kwete kuzopomera kuti maka yekuti no toda kuti tigadzise zvinhu zvacho zvifambe negwara rakadini rakanaka, zvakanaka mofamba zvakanaka. Saka zvatiri kuti by next week Sunday kana zvigodzera during the week motisendera zvamune maita sei zvamune magadzirisa during the course of the week, then zvine zvatosvikawo kune avo tozokutsvagirai zuva ramunoita sei ramunoya zvakare topedza nyaya yedu. Iwe Mukwasha ndanzwa kuti une urongwa hwemari hwepfuma yanga uchigadzira kuti iende enda unowedzera ifanowanda, hatitika sai that ikasike kuita sei kuuya ipu vanatezvara. Ewe ipapo ndopamba naida unditauro. Inini handishandi zviri formal, ndokungoitawo mabasa angu, saka pandindawana ipapo ndopandiri kuunganidza. Handisi kuti ndiri kushora netime frame, but ndichakumbirawo kuti pave newo time yekuti ndikwanise kurezawo mari yachona.
pane yandinayo ndichaya nayo panguva yachona, ndikaona imwe panguva yachona pfupi iyoyo ndinowedzera. Batsirwana nababa handizvere? Baba vanobatsira mwana. Baba muri kuzvinzwa kuti mwana akaremerwa, ibasa rababa. Hachisi chitema kana kuti chinhu chakaipa kuchivanhu chedu kuti baba vabvise. Imunozviziva mutsika dzedu, mwana achinoroora baba pane zvavanotobvisa kuti mwanangu ena unotora mwana, ena unotora chimuroora. Handiti ndofunga manzwa dambudziko nemwana kubatsirana.